hama dzinodikana. I would like to emphasize this again and again that God is on the move and a great new Zimbabwe is coming. A lot of things is changing and is taking place in this nation. Dauti nditsanangure mhuri yeZimbabwe kuti democracy yamuri kuchemera muno munyika muna kumbobvira makaita democracy. And kwatiri kuenda ndo kwamuchaona kuti Mwari une vanhu vake. Here in Zimbabwe there is no democracy. How can we expect democracy in this nation? Iyo ruling party yacho yeZANU-PF. MuZANU-PF chaimo imo macho muZANU-PF hamuna democracy. Ndekupi kwekuti vanhu vanovhoterana vanhu pajekere munhu unovhoterwa kuti ngativhoterei ningi ndiye watiri kuda vachinyatsoona kuti ningi avhota ningi aramba kuto unenge wakutoziva kutoti ndikasasimudza ruoko panapa hazvipere mushe. Saka hakuna vhoti yakadaro. Vanhu vanotoenda kundovhota vachiziva kutoti tiri kundovhotera zvedu ningi. Ndikutaura kumaconference anoitwa eZANU-PF pavanenge vachisarudza vatungamiriri vachisarudzana panenge pasa democracy. You discover kuti vanhu vanosimudza maoko kwete nekuti vari kuda mwoyo yavo inenge ichinaziva kuti uyu haachaitawo. But hazvitaurike ipapo kuti haachaita because muchingobva ipapo vanoita takarasima newe. There is no democracy. Maprovincial chairperson nemadistrict chairperson vanoziva nyaya yatiri kutaura kuti there is no democracy in ZANU-PF. So how can ZANU-PF deliver democracy to this nation when itself ZANU-PF there is no democracy within ZANU-PF itself? Haugone kuvhotera waunoda kumisangano yavo iya, haugone kuvhotera waunoda. Ndavapoda kuvhotera waunoda wacho iyeye wakutonzi you are a traitor, you are a rebel. By only choosing, you decided to choose somebody. Muzami, I have decided to choose Chimuti over Gunguo. A very good example. But you not feel yoyo. So automatically there is no democracy. But the people of Zimbabwe, I want you to understand that God is on the move as we are still praying. We are still praying for a better, great Zimbabwe. There is no democracy, but democracy is coming. Saka tati tingoyeuchidzana kuti chamuri kuchemera muno munyika aiwa ivavo varikoko ngavambotanga vachigadzirisa varimo muZANU-PF icho chacho chinonzi democracy chimbotanga kuonekwa imomo vanhu vambonyatsovhotera kuti inini ninge handisi kumuda vanhu vese vonyatsozvigamuchira kuti hazveshuwa ninge uya arambwa but arambwa kudaro avhotera wacho iye oramba ari at peace voramba vachikwazisana kuti hazveshuwa tine democracy. But as it stands, there is no democracy in ZANU-PF, and never expect that ZANU-PF will deliver democracy to the citizens and to the people of Zimbabwe. There is no democracy, but we are praying for democracy. We are praying for a manifestation of a great new Zimbabwe in this season, and a Joshua generation is rising. God bless you.